vanhu vaya vatotanga muri yezimbabwe kana manga makateerera nyaya idzi kubva kudhara inini munokunyazoziva kuti ndinani because ndinoweka nyaya kunge mets the nyaya yemetizhen kana uchinge watondiona ndauya kudai so uchinge watosangana neni kudai so I think maakundiziva handiti unotanga nekuita sei pane vachabhoikana but tisati tasvika pakubohwa ivavo regenza tingogara tangoenda straight to the point panapa. The Zimbabwe Republic police guarantee the safety and security of Zimbabweans. I don't know kuti vari kugaranta ndikini security yemazimbabweans kuti zvambotaurwa kuti mazimbabweans vanenge vasiri safe kana kuti panzi vanhu vacho maprotesters vanoda kutora nyika voenda nayo here kana kuti vanzi vanoda kupinda mudzimba vachirova vanhu here. I don't even know kuti zvazvipi zvakutanga kutaurika izvi because hapana information inyasori straight up. Information iri ikabuda kadai yobuda imwe yakadai yobuda imwe yakadai vari kuita kakunyenyeredza kudai so zuro ndizuro matanga akabuda akataura kuti zvoni inini hatina power rekusanctiona mademonstrations izvo zvava kutayo vanhu vanenge vachange vari safe but ngatiitaurei patuni yaiyi ngatitange tapinda mairi tinyatsonzwa zvitaura tsamba yacho pamwe ari kutaura kuti vanhu vanenge vachiprotesta vachi tinenge takavachengetedza you never know ka vanhu vanomboita vachirasa nyaya so pari kunzi Zimbabwe Republic Police acknowledges the peaceful environment currently obtaining in the country and urges the public to continue undertaking social and economic activities without any disturbances. In the same vein, the police has deployed members to maintain law and order in both urban and rural set up all parts of the country. The law will definitely take its course against individuals and groups who seek to undermine peace and security in the country, including those using social media to cause alarm and disappointment among Zimbabweans. The public should therefore cooperate with the deployed police officers and report anyone inciting violence and interference with the smooth traffic flow in the country. The public should feel free to report criminal acts and any form of public disturbance on National Complaints Desk number pavaisa next WhatsApp whatever zvavari kuisa izvozvo. Saka chakuitika chekudai so munyazoona kuti panapa vari kuda kuita kakuirambidza ameno tingati zvineka kungwara kana zvineka kudzungaira manje tinoda kuti tionesana hama dzedu kuti kungwara kana kuti kudzungaira pakuti anzi toda kuona vese vanokonzeresa kuti traffic ididi obvious panoitwa demo vanhu vanenge vachishandisa road inenge yakavharwa vanhu vakazara vachimhanya kumanje handiti vanhu toda kuona vanhu vanoningira izvozvo toda kuona vanhu vanokanganisa chinji maprotesters havasi violent vanhu vari kungoda kutora marights avo kutaura kuti isusu tiri kuda kuratidzira asi kabada kuti vanhu varatidzire vari pai ndo zvaakutotinetsawo manje haimi ndosaka ndichitaura kuti kana uchinge watondiona mhani inini uchiziva kuti wewe unodedzera kuti bhazi neZANU-PF angane kulaika this video right now tobhoikana mhani nezvinhu zvakadai so izvi chii chakadaro ichocho vari kuda kurambidza demonstration zvakangwara vada kunyembedzera kungwara kudarika mazimbabweans here isusu bosi netichiona kuti aiwa apa zvaari kutaura izvi ari kutaura but because of pazoitika chakati ndosaka akutanga kutaura izvi muri kuona pari kunetsa nyaya yacho ndo panotanga kunetsa zvinhu zvese ipapa but let's watch the space. Isusu tichangoona kuti zvichasvika kupi ende tichangoona kuti chiri kunyazotembwa chii. Let's watch the space. Ndatopedza nemiso kana muchinge manga makateerera maaudios mamwe ari kuuya imwe yacho munonzwawo zvekutaurwa nemumwenyu patoshata nguva yatofamba manje. TV ndauya rega nditaure zvishoma anzi Geza akupenga anzi Geza akurwara akupenga. Munhu anopenga anotaura kuti corruption yanyanya. Munhu anopenga anotaura kuti nyika ina mabasa. Utongi huriko muZimbabwe ndio hudzvanyiriri. Vana vatambura kunwa mutoriro vasina mabasa. Munhu anopenga iyi. Anopenga ndiyani anotonga nyika isina mabasa. Kana vakanzi baba mumba chaizvo vakashaya basa zvinofamba here? Vana vacho voshaya basa zvinofamba here? Musha wacho unopfumbira here? Zvavo zvekuti kumusoro ikoko vari kudya vachiguta vachiti pasina geza nekuti vari kupiwa mari yakawanda yavari kudirwa. Ruzhinji rweZimbabwe ruchinonga svosve nemuromo. Vanhu vatambura, hatichamuda munhu uyu, hatichada munhu uyu. Mondi muuraya nouraya vanhu nenzara. Vake vari mudhuze ivo ndo vanoguta. Ko kwese kumatima nenyika uku mukadzi uye kwenda achitamba pada ne6 million dzenyika kukwana ikoko ndo kunonzi kurwara kako ndo kunonzi kupenga kako.
ivo ndo vari kutopenga kuenda in and out of the countries, misha dzimba dzakanaka out of the country. Kwese ikoko kwavanonovaka dzimba vachiendesa magoridhe achibuda ikoko, hakusi kupenga ikoko. Nyika yako ine maresources akawanda kudaro, inoita mamvemve evanhu, inoita vanhu vanofamba vachinyura muna Limpopo kuenda kuSouth Africa. Chembere dzese kuuya kuno kuzogeza matuzvi muSouth Africa nekuda kuti urombo hwanyanya, asi nyika ine upfumi hwayo huri kuitwa hwomuhomwe hwefamily. Utamba neupfumi hwevana veZimbabwe. Tatsamwa tiri kumutsigira Geza tiri kumutsigira haapenge, ari kutaura donzvo chairo renyaya yakanaka yakaswatuka. Budai vana veZimbabwe, budai vana veZimbabwe, budai vana veZimbabwe. Tatsamwa mhani, mari haimo muhomwe, chikafu hamuna mumba, marodhi tarisai maaccidents ari kuitika, vana vari kungofa vezvikoro chaivo. Vana vedu vari kufa kufira munzira dzisina marodhi akanaka. Why? Nekuti munhu uyu ari kuzviitira mari yake muserufu. Ngaabve. Dambudzo razoita dambudziko kwatiri. Idambudziko iri ngaribve. Ngaifambe meseji. Tikuda kumira naGeza. Zano yatishupa. Takarwa hondo chatakarwira hatisi kuchiona. Tine nzara. Muhomwe hamuna chinhu, mudzimba hamuna chinhu. Taparara nenzara. Ngaifambe kwese kumastudios. Udhiyo iyi titsigire Geza, toda kumutsigira. Hatisi kunyemwerera, tine zviso zvakatsama. Takarwa hondo kurwira rusununguko, hapana kusununguka. Utaure chakanaka, hanzi chakaipa. Saka ubatsire nenjero, hanzi warasika. Saka zvinofamba sei kana pasina justice munyika? Vana Blessed Muhlanga vachinzi kujeri pasina bail icriminal. Kana makazvitarisawo icriminal. Kana ndimo ana Job Scala, ana Ningava, ana Chibaya, ana vaipemberera zuva revana vakasungwa vari 60 something. Kusunga vanhu vasina mhosva, mbavha dzichifamba. Ezvino mbavha yakatiza. Kuita connection nembavha kunaka here kwezvinhu ikoko munyika? Kuita baba mbavha, vana mbavha, vamwe vachisafa, kubira nyika. Dai uzobira uchiba zvako, mabhizinesi ekubira nyika. Tatsamwa tiri kuda kumira naGeza, hatina kwatiri kuenda. Hapana kusiri kufa, hapana kusiri, takatofa kudhara. Titotofira murodhi imomo, tiri kuenda murodhi kunoti iyi ngaabve, ngaasunduke, ngaabve pachigaro. He doesn't deserve that seat. He don't even deserve that seat. Ari kutambisa nguva yevanhu. Saka isusu hatisi mapofu, vanhu vasvinura, nyika yasvinura, nyika yese yasvinura. 2 million jobs dzaakapromisa paaikampena, tichimuimbira achitipa chingwa chekukandirwa fanika imbwa. Tichita kutorwa nemabhazi kutanza ane support. Haana nesupporti munhu uyu, haana akamuvhotera mhani, munhu ngaabve uyu. Hapana akamuvhotera, vanhu vakanga vari kungokukuta nemabhazi kuti vaone kupuwa chicken 1 iyoyo nekadhiringi nemvura. Kutambura kwaita vanhu iko kuti vakandirwe chingwa kwaive kutopedza nhamo, kutopedza nzara, achidzokera kumba asina chinhu chaanacho. Nekuda kwokufambira pisi yechingwa nechicken pisi. Saka kutambura kwakadiko kudzimwe nyika vakadzora dziita saizvozvo. Kune nyika dzinoita zvakadaro zvakadhakwa kudaro so. Saka haba hatisi kumuda.